Sarura Kids. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinodzidzisana ngano, nyaya, magariro edu kuZimbabwe. Asi ndisati ndaenderera mberi ndoda kungokuyeuchidzai kuti musakanganwe to click the like button and subscribe button below kuitira kuti ndigoramba ndichikwanisa kukuudzai dzimwe ngano nenyaya nemagariro edu muZimbabwe. Kana tichiyeuka zvirongwa zvapfuura ndakakuudzai kuti muZimbabwe munotaurwa madialects akawanda zvakanyanya. Asi ini ndichangobata pamusoro pevaShona. Izvi hazvireve kuti mamwe madialects haana basa kwete. Kana kuti mamwe madialects hatiakuridzire kwete. Asi kungoti pamusana pekuti nguva yatiinayo ishomanana zvakare Handikwanise kubata madialects ese muchirongwa chimwe chete. Saka ini ndoramba ndichingotaura pamusoro pevaShona. Handitika? Saka nhasi toda kutaura pamusoro pemaroles, mabasa. evanhu vakasiyana siyana mumhuri. Vanhu vatiri kuda kutaura pamusoro pezvavo ndisekuru nambuya nababa namai nedangwe natete. Vanhu ivava ndovanobata musha wedu muchiZimbabwe. Vane maroles akasiyana siyana. Pachirongwa chino ndichangotaura maroles anokwana kuita mapfumbamwe chete, 9 roles. Asi hazvirevi kuti ndizvo zvega zvavanoita. Vane zvakawanda zvavanoita asi ndangoti ndingobata bata pamusoro pemaroles anokwana kuita mapfumbamwe, 9 roles. Role yekutanga yandichataura pamusoro pezvayo ndeye counseling. Ah, iyo ka iyo yakatooma, yakatooma vazukuru vangu. Sokuti counseling yakaoma inoitwa sekuru vanoita counseling ambuya vanoita counseling baba vanoita counseling amai vanoita counseling dangwe rinoita counseling tete vanoita counseling nemalevels avo akasiyana siyana sekuru icounseling yemusha wese Ambuya icounseling yemusha wese kusvika nekunana sekuru vacho ivavo vanenge vachitongwa nana ambuya nekuseri. Baba ah ndiwo muridzi wemusha vanoita counseling chese chinge chichinetsa chinofanirwa kuti chipfuure nepana baba chichikurukurwa. Amai supports baba amai havasi vanokakatana nababa ayo vanofanirwa kusapota baba pozoita dangwe dangwe rinenge richiita overseewo kuti vanin'ina ava vari kugara zvakanaka here vari kufamba zvakanaka here vari kuita tsika dzakanaka here kunze uko richibatsiro nekwazvo kozoti hehe musakanganwa kamadzitete ana tete ndo vakaoma manje sokuti vana atete vanenge vachiti pese varipo ndipapi panosara vatete nekuvaroora nekuvaroora zvinotopfuura nekunana atete ana atete vanhu vanokudzwa chaizvo muchishona chedu panyaya dzecounseling. Vanorayira zvakasiyana siyana. Tozoenda ipapo panyaya yekurayira. Vana vedu vechiShona vanorayirwa kubvira vari vana vadiki vachitanga kungotanga kufamba kutanga kutaura kuitira kuti vakure vari vana vane tsika dzakanaka dzinoyemurwa dzinokudzwa vasaite vana vanoita umhondi kana umbavha kana kunyengedza asi kuti vave vana vanokurudzira rudzi rwavo kuti vanhu vanobva mumusha wakanaka unorayirwa. Saka kurayira, kurayira vese vanhu vandataura ava vanobatsira panyaya dzekurayira. Ndokusaka tichiti kuAfrica tinayo everyone's child. Vanhu vese ivava vanenge vachiumbiridza vachikura vana kuti vave vana kwavo pavanokura kuitira kuti remangwana tive nevana vanogona kuteerera vabereki vavo vagogona kushandazve nevamwewo vana kana vari kunze uko zvakanaka. Tozoendazve chimwe chavanoita vanhu vandataura ava mumusha is teaching skills. Vabereki vedu ndovanotidzidzisa maskills ese atinenge tiinawo. Vamwe vanonge vachidzidzisa vasikana nevakomana kubika, vasikana nevakomana kuveza, zvese kana kuita mabusiness skills tinozvidzidza tichiri vana vadiki. Kurima, kugarisana nevamwe zvakanaka because iskill you have to learn kuva munhu anoteerera zvinotaurwawo nemumwe munhu and zvakare ugova munhu anokwanisawo kukwanisa kuchinja maitiro ako kuti ufadzewo vanhu vaunogara navo. Zvakare ivo vandakuudzai ava vanoencourager role modeling Sokuti sekuru vanokuudzai kuti handidi vanhu vanongofamba vachingorwa kwese kwese. Ivo havafambiwo vachirwa kwese kwese. Vatete vanokuudzai kuti handidi munhu anongoita makuhwa kuhwa rebu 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 kwese kwaunenge uri. Ivo havaitiwo makuhwa. Amai vanokuudzai kuti handidi munhu anokwata kumba kudzimba dzevamwe vanhu. Pano wasvika wadya, pano wasvika wadya kunge unonzi kumusha kwakumba kwenyu havana chokudya. Ivava vafamba vachidaro. Saka vanofundisa through role modeling. Saka vana vedu vanoguma vaumbika kubvira vari vadiki kudakara vatoo vakuru vagoguma vangoita sezvakangoita ana sekuru vavo. And ivava ndakuudzai ava rimwe basa ravo ravanoita nambuya nasekuru baba amai dangwe tete is to maintain peace and stability within the family. Hapana chinhu chakanaka serunyararo mumusha vazukuru vangu. Kwete bongozhozho kungogara yowe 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 kungotandanisana nematemo nematsvimbo. Ah, hey, zvokwauyei ana tete nana baba nana amai vanodzidzisa vana kubvira vachiri vadiki kuti kurwa hakusiriko kunoita kuti zvinhu zvinake asi kutaurirana ndokunoita kuti zvinhu zvinake vachikuudzai kuti tauriranai makaita sei zvakare vano they promote family culture and respect chinhu chinokudzwa chaizvo kuti ukataura kuti he inini ka ndinoera nzou ka ini ndiri mandlovu ana mandlovu aiwa hatiite zvinhu zvakadaro ana mandlovu tinoita zvakadai ana mandlovu tinoita zvinhu zvakadai zvakanaka zvoga tichingozvikurudzira sokuti ndo mutupo wedu ka saka tinenge tichida kuita promote the culture nerespect. Yefamily yedu ndinonyatsoyeuka kunyange baba vedu vari tiri vana vadiki, baba vangu vakanga vari munhu akabva kuSouth Africa achigara kuZimbabwe, asi taitoziva kuti culture yekuSouth Africa yemaXhosa yakamira sei, sekuti vaigara vachizvitaura kuti aa, vanhu vekumusha kwedu havadi zvinhu zvakadai, aa, vanhu vekumusha kwedu havadi zvinhu zvakadai, tinoita takadai tichidai. Saka vanoramba vachingotidzidzisa, kwete kuti vachiita zvekubata shamhu kutitandanisa kuti itai makadaro. Aiwa, vanoita zvekutidzidzisa zvakanaka, vachinyatsotitsanangurira. Zvimwe zvachona zvizhinji izvozvo zvandiri kukuudza izvi taizviudzwa mungano. Mufunge iyo story telling iyoyo. Musangoti story telling inoitwa muchiShona inyaya chete. Aa, vanenge vachida kudzidzisa zvinhu zvakanaka, and the easiest way yokuti mwana ateerere is by telling a story, and after telling a story you discuss the story. Ah, mwana wotoona kuti aya apa pakatsveyama apa, ah, asi abva izvi ndo zvakanaka izvi, ah, ichi, ah, ichi hachina kubuda zvakanaka. By so doing, vana vari kutodzidza good role models and vari kutodzidza zvakanaka. Nokudaro ngano dzedu dzataitaura, tatisingataure ngano dzakaipa dzokuurayana kana dzokuba kana dzokudini. Aiwa, taitaura ngano dzakanaka. And another thing, ana baba, sekuru, mbuya, tete nedangwe, they promote love and respect for each other within the family. Hapana chinhu chinokunda kurespektana, kunzwanana, kudanana within the family. Muchirungu anoti charity begins at home. Kana imi mumba musingadanani, imi mumba musina rudo for each other, imi mumba musina respect for each other, uchagona here kunoita respect vamwe vanhu in the outside world? Haugoni, sekuti hauna kutombobvira wakazvidzidza muupenyu hwako kuti pane chimwe chinhu chinonzi respect for anybody. Muupenyu hwako wakangodzidza kuti mbimbindoga, ndini ndega ndinoda kungoita izvi, ndini ndoga ndinoda kungoita izvi. Ayo hazvisirizvo. Isu tinopromota love and respect for each other within the family, sokuti tinoziva kuti vaShona vanoziva kuti respect nelove ikatangira mufamily ichaenda ichiwedzera. Kana vana vaakukura, vaakuenda munyika, vanenge vachine that respect and love for each other, because charity begins at home. Charity doesn't begin outside vanhu vasvika munyika. Ayo, it begins in the home. Madifferences enyu paplatform iri amicable, ine rufaro, inokuaccepta izvi. Kana ndichiti platform kaya tinoita isi, tinoita matare ekukurukura zvinhu zvichikurukurwa. Kana pachikurukurwa padare, panotokurukurwa nyaya dzakakura, dzinorema, asi hazvireve kuti vanhu vatovengana. Aiwa, vari kugadzirisana kuitira kuti remangwana ribude zvakanaka. Nezvakare, chekupedzisira chandangoti nditaure, chatinoita isusu maShona kazhinji, we respect hierarchy. Ah, hierarchy inokudzwa chaizvo, tinoirespect. Sekuru kunyange vachembera sei, vavery frail and old, we don't kick him around, zvese naambuya kana baba kana amai. Aiwa, tinoramba tichivapa chinzvimbo chavo, tichingovati, "A ah, naisoko chichanetsa." Ah, nhai Sokoko, kungonyarara kudai chiiko chiri kunetsa? Tinongoramba tichipa that respect. Nedangwewo tongoramba tichiripo that respect. Navatete vanhu zvinotonzi he, vatete vomusha vasvika. Endo kana vatete vomusha vasvika, vanenge vatosvikawo zveshuwa, vachipuwo that respect. Saka isu tinorespecta hierarchy muchiShona chedu, kwete kungoti unoona vakuru vachiuya pamusha, iwe wongotarira kurutivi, wongoti, "They are wasting my time. I want to go away. Ah, I don't want to do this. Ah, this is too remote, too ancient. I'm not for that." Aa, hatidero. Kunyange tisingafarire zvavari kutaura, tinorespecta that hierarchy, tovapa chinzvimbo chavo, tovapa nguva yekukurukura, isusu tichikurukurawo zvatinofunga. Kana kuti tinozoti kana tisina kunzwisisa zvavanenge vachitaura, toenda kune munhu ari mukuru zvishoma pauri, wonoti, "A, zviya zvaa zvichitaurwa naatete zviya, ini handinyatsozviona mushe, ini zvakandiomera pakati nepakati." Tinozvitendera izvozvo kuita. And at the same time, vanhu mumusha vanokurudzirwa kuti teererai that hierarchy. Kana muine zvamunoda kukurukura, kana kuti muine zvichemo, kana muine zvinonakidza, hierarchy iya inongoramba ichingoti kuende. Kunyange pamuchato chaipo, vatete ndovanotanga kusimuka vachipemberera kuti ee, taroorwa. Kana mwana wanzvadzi yavo yaroorwa, yakuchata, ndo vanotanga kupururudza vakati, "Ndezveduwo." Is a hierarchy. Havasiriwo vari kuchata kana kune mukomana uyu, mwana wanzvadzi yavo ari kuchata, but the hierarchy, ndivo tete vakuru, ndo vanotonzi first wife, vanobva vapururudza kuti, "Nhasi ndezvedu." We respect that hierarchy. Ukagona kurespecta that hierarchy uri mwana mudiki, zvinoreva kuti kunyange muupenyu hunoenda mberi, hatizoumba nyika yakazara mawarmongers, asi kuti tinoumba nyika ine runyararo, nyika ine rudo. Hapana chinhu chakanaka kuti vanhu vagare munyika ine runyararo, nenyika ine rudo, nenyika inorespecta each other's opinions and each other's space, kwete kungoda kungoti, "Ndezvangu, ndezvangu." Ko ndiwe wega here munyika? Handiti pane vamwe? Kuti unzi munhu, vamwe vaugere navo. Saka that has to be instilled in our children. Imi vazukuru vangu muchiri vana vadiki, aya ndiwo mamwe emaroles anoitwa nasekuru, nambuya, nababa, namai, dangwe, vatete. Ndo mamwe maroles avanoita muchiShona. Saka tinoakurudzira zvikuru, sokuti tinoda kuti tirambe tiine nyika ine rudo nerunyararo, kwete nyika yakazara umbimbindoga. Umbimbindoga hauna kwahunotisvitsa vedu we. Handiti katanzwisisana, vazukuru vangu? Kugarisana zvakanaka kwakanaka. Saka tinofanirwa kudzidza kugarisana zvakanaka, asi kugarisana kwakanaka kunotangira mumba, muna mai nababa, nasekuru, nambuya, navatete. Tikagona kuteerera ivavo, aa, kunyange kunze uku kwako tinenge taashasha chaidzo. Sokuti tinenge tatodzidziswa kare kubva mumba tichiri vana vadiki. Ndinotenda nokuteerera kwakanaka kudai vazukuru vangu. Tichadzoka zvakare nezvimwe zvironga zvinotevera. Asi kana paine zvimwe zvamunoda kuti nditaure pamusoro petsika dzedu, musanetseka nenyu. Munoudza ana amai nana baba kuti vanyore mumacomments section pasi down after this video kuti muri kudawo kumbonzwa pamusoro pechii ndigokutsanangurirai. Handitya vazukuru vangu sokuti kuudzwa kwakanaka. Hanzi akukwenya nzeve ndewako saka tinozvirumbidza kuti ah pane vamwe vari kutotikwenyawo nzeve vachitotiudza. Saka tinozvirumbidza vazukuru vangu. Muve nenguva yakanaka vazukuru vangu. Ndatenda. Thank you.